Western nazo. Good day. Mwana, tingabva tangoti tingotanga ngoti ndipo akutongotanga nekuti daira rafu boy. Ukutondi disturb. You can see what I'm doing. Notongozvionera. Ausibofu. Alright, sorry. Ndandauya kuti ndingokuti hangu sorry nekukudira kwandazoita flower pie dzadzingori hasha but I'm very sorry. Ndidi kuti tigare chinetsana uri hanzvadzi yangu. Alright, kana nenu wangu swati panamira su. Sazvinetsa ako nekukumbira regerera. Ndakatokuregerera kudhara before atombonditadzirana natokuregerera kudhara. Asi unoziva kuti shamwari pataenda kuchikoro umweke yatapiwa kama 1 yakaoma panana chandotombonzwisa ndotoona dondo rega unoziva kuti kwedu kwataigara uko ndangoitawo problem yekuti mudhara anga asingandibhadhariro school fees saka ndakazongopedzisira ndisasatoende kuchikoro bhozi ndandanzwa nekudzingwa saka mene pane umweke yatapiwa nhasi ndandati undibatsiro ukatimboona kuti seifamba pane angoti zvese ndingatongoti hapana chandokunzwisisa andina time yacho. You can see kuti ndikutoverengawo amabhuku ofiti yangu omwe ndinotonyorwa ndichitopedza. I have to go for swimming outside. Ndikuda I need fresh air. I want to rest. And I see most what I would not bother school fees. In yangu yakabhadharwa kwana, that's why I'm writing my homework. Mana ndechida kuti tiwirirane but tinowirirana sei uchida iso. That's why I said I don't have time to waste. But sei usinga respect my elders ako ndiri elder wako wani. You should respect me. Iwewe my elder. My elder is uncle. It's my mom and my dad only. Ndiyo rudare yeyo. Yeah, my mom and my dad. Rather respect her, not you. Alright, it's okay. I see problem. Nehangu zvekutaura ndisingadi. But pamwe pacho unondisiyawo ndisina option. But izvezvi semunhu mukuru handizoshayiwo plan. Inde ndangokwanisa kungoitawo zvandiri kukwanisawo zviri kungoenderana nezvawandiita. Because ini ndoda kuti tibatsiranewo hausi kuda. Iyo ndiyo yega kuda kupasa. It's okay. Saka rega ndingoitawo zvandokwanisa. Icho chibhuku chako icho chichika. Panga chinyora homework pese uri kutangidza zvoenderana nekuramba undibatsira kwaita. Mapapers aya wona toita sei kana kuendesa kutoilet ungotsvaga rimwe bhuku nyowa anoita sei wonyora homework. Asi munhu mukuru ndatopedza so wakutoziva kuti ndini ani handavaudza ndonzani hondo dzauya ndo hondo dzacho dzaitu. I'll just go to my mom and tell my mom and my dad. Watogona. And you'll be ousted forever. Iyo ndo uri kurota manje masikati machena manje. Yose zvototaura ndezvekupenga plus futika inini ndoda kutokutaurira chokwadi. Chitongori maoma apa. Kutone zvakawanda zvikuya umberi ende apa this time nezvadaita izvo kana ukadaita hondo kana ukadaita sei hameno ini usatomboswedere padhuze nini kana undibata because izvezvi ndiri kukutaurira manje izvo ndamuchiki ukangondibata kana ungondituka zvisina kana oto ndiri kuluza control yangu ende ndiri kukudzemura zvokuti unoona kungostrokera ipapo nembama yandikupa uri kuzvinzwa. Saka wotoona kuti woita sei ende dzidza kuti zvese zvatetaita kunoka zvifanira kusvika nana mudharo ende zvakasvika mhena hapo bosi inini ndinongoziva kuti mudharo wanga anongondisaidhira hapana ende iwona chekuita anenge asvotwa ndianorutsa iyo ndochabva pano pamba inini ndepangu ndini lendasi ndakangomirira kuti mudharo afe nditonyeba apeva mudharo wacho ndingachikusaidhira Aukutira zvinhu zvakashata pamusoro pa. Uchitaurire nonsense uruzvinzwa napo kuti usandipindure iwe usandipindure. Enda unowaudza. Uchaenda ndo. Waudza mama, waudza. Unotoenda kunowaudza ndakukwatura wanzwa. Ndochipwanya chi laptop. Waudza mama. Ndokudzingwa panapa. Udzingwa panapa. Ayo ndikwanire. Kudzokera musango. Ndakuona ndakabva panapa. Chienda. Ndiraona kuti uri mhuka zvemashuva. Tazvijaira zvikonzi vana vemusango ngemhuka chitsvaka zvimwe zvimalaini zvakwe unotemerei ndokupika se usandibate usanditeere usataure futi zita rangu wanzwa ukandiona utize usanditeere wanzwa
ukangoona chete zati chimoto wazosa Kana Musango mnanetsa. chero ndakada Musango iwe ndotora Musango ntaraunda ndiyari Musango bosi iwe tori pamba tutongokuchengetawo wazotorika extra pit kasinana basa Ndakudzana zvokoya zero uno ndodoti wangofanira ukapokera guta. hade zvako manetseke Uda kutoonera nechiketo chakaudya nhasi. chicken ipi Chipira. ndokudzinga ndini Ameno. Mama mukuzviona ka zibenzi reri yafuti rauya rakabvarira mabhuku angu eumweki izvozvo handisina kana pekunyora umweki abvarura mabhuku ese chingoya chindidhisebha ndichiverenga. Batana, mukuzviona zvakuita mwana wenyu ka? Mukuzviona? ko iye paanotaura pamusoro pamukoma wake oti zibenzi unongochida kumbona dzoedza kuita senaitanazo Iye ndiye anozvikonzesa kuti ndimti benzi because haana kukwana iye anongoyobvarira mabhuku angu chete. asi kune munhu aiwa kana ndiwo maita nacho kune munhu anongotanga kungopenga pasina zvaitwa iwe ndounomudena Ndamudena ndindaenda kurumu kwake kana ndiyauya kurumu kwangu akabvarira mabhuku angu. Abatana tsweni nangu handichazvifariri. Kukutaurira chokwadi handichazvifariri. Mwana wenyu ndiye anokonzeresa hondo pano pamba. Kubvira musi wakauya inguri noise every day. Zvatisinombobvira taita chigarisana. Ezvinoti ndini nangu handichade zvekunetsana nemi. Muchapedzera makuchuza. Pakati pangu naye. Inini ndogangu musore nomwana wenyu. izvo zvokuchuza zvinenge zvisina kunaka asi hadaona kunzwisa wataita sei pauya murumu ako Auya murumu angu abvarira mabhuku angu ehomweki izvozvo homweki yangu handichisina kana 1 mangwana ticha ndinonoodza kuti chii. ya pafarisa makuseri unozama itanatswana ini nangu ndinoenda kusaidhira mwana wangu because mwana wangu handidi naye ati pafarisa makuseri ambodira naye vadira nafulawa nebhidzi nesupu zvava tikati aiwa tikafana vana vari kutamba vatidzosera kumashure vana vachitidzosera kumashure vana ezvino zvaakubvarira bhuku akubvarira bhuku aiwa apa kunyanya apa kutidzosera kumashure kwacho apa kwakunyanya apa akunyanya apa aiwa apa ndinodhila naye apa ndinodhila naye Dhilai naye. ndagara ndinodhila naye izvozvi tichitosumuka pano akiye mota yangu chengeta ndikutosumuka pano ndakutoenda ikoko izvi ndinonomurwa netambo yemagetsi chaiyo Uyo chero dada.